Okay, let's go. Earground Radio, new voices amplified. Earground Radio. Hey, this is your girl Terry Eva, and you tuned in to Earground Radio, New Voices Amplified. Earground. Chitatu zvakare tichikugamuchirai kunhepfenyuro yedu yeEarground kuchirongwa chatinounza chitatu chega chega nenguva dza9 p.m., chirongwa chinonzi Kuverengwa Kwemabhuku. Zita rangu ndinonzi Poet Itai Sekeremo. Chitatu chega chega nenguva dza9 nhaika. Right, bhuku ratiri kufamba naro mwaka uno ibhuku rakanyorwa nemunyori ane mukurumbira zvikuru munyika yeZimbabwe, Baba Ignatius T Mabasa, bhuku rinonzi Imbwa Yemunhu. Svondo rapera takagumisira Musa azopepuka aona kuti akanga ari muchipatara uye akanga amboti ifei mbijana. Ndopaya paaitaura ari mugehena nemudzimai wemutungamiri wenyika. Asi chitsauko chatakazopedzisira nacho svondo rapera chakagumisira Musa akudanana naJuli, Juli achimufonera kuti ndaakuya kumba kwako, uriko here? Ngatiendererei mberi nacho chirongwa tichipope patakasiyira svondo rapera. Mukoma vanonditi ndiri imbwa yemunhu, asi handihukure. Handina mumwe munhu wandinotevera ndichiti nditenzi wangu kunze kwedoro. Dai vachinditi ndiri imbwa yedoro, pamwe ndaizvibvuma ndikapimikidza. Asi muswe kana makumbo mana handina ini. Handina mazino anenge embwa mumukanwa mangu. Asi nyangwe zvakadaro, munongonditi ndiri imbwa yemunhu. Ndinomboti vanoreva kuti ndiri imbwa nekuti vanoona murume uya anouya usiku achindinyangira. Zvikada vanoziva. Ndinomboti vanoreva here kuti ndiri imbwa ine muridzi asingaonekwi nemaziso enyama kani? Nekuti ini pachangu ndinonzwa kuti upenyu hwangu hwakasungwa muhuro netambo uye hunondikakatira kwahunoda. Pamwe mukoma wangu anoziva kuti handisi munhu, asi kana ndisiri munhu ndiri chii? Kana ndiri imbwa, ivo chii? Mukoma wembwa asi imbwa here? Pamwe mukoma vanoona murume uya wembwa dzake achindiita imbwa yake, ini ndichimutevera. Ndinofunga kuti ndizvo zviri kundipa kuti kana ndarara ndirote ndiri imbwa, ndichinwa doro nedzimwe imbwa tiri mubhawa. Bhawa rembwa rinoridzirwa mimhanzi yembwa, imbwa dzichitamba museve. Ndiri imbwa asi ndiri munhu here? Kana kuti ndiri munhu ari kuti ndiri imbwa? Kana ndikaramba ndichifungisisa, zvinopedzisira zvava kuita kunge ndinzwe nyota yakanyanya, isiri yemvura asi yedoro. Ndiri kupimidzira doro. Chitsauko chinotevera chinonzi Kuzvirutsira. Mazuva angu andinorarama panyika pano afanana nemweya wangu. Mweya wangu wafanana neshiri iri kubhururuka asi ichishaya pekumhara nekuti pasi apo pane ngozi nerufu. Shiri ikabhururuka ichishaya pekumhara, chasara kuti inete yodonha yabva mudenga sedombo rapotserwa, yosvikoti pasi pu. Kudonha kusina hunhu, kusina dignity. Vanoiona vanotarisa mudenga voshaya kuti chii chaiwana nekuti mudenga munenge musina chinhu chinokuvadza. Mhepo haina pfutika. Neniwo ndaneta semapepa anaiwa. Mweya wangu wakabata pandiri kunge doro. Mweya wokudzengerera uchitaura wega. Mweya wangu uri kuzvirutsira nekuzviitira wete. Kana sekuru vangu vekuDomboshava vakauya kumba kwangu kwandairoja nechiMazda chavo chiB1600 mangwanani eumwe musi weMugovera vakanditi, Nhaiwe Musa, chii chiri kumboitika iwe? Kupi sekuru? Ndakabvunza ndisiri kuziva kuti kuri kubva nyaya yavo. Asi ndine kakufungira, unoziva ka kuti kana vanhu vachingokuti chidhakwa, imbwa kana kuti rombe, unopedzisira wava kugara wakazvigadzirira kuti vanotaura newe vasatange nyaya idzodzo nekuti hapana chinhu chinosvota sekuti iwe une nhumo hombe vanhu vongoramba vakangotarisira pachinyaya chidoko doko kudaro. Musa. Ndakanzwa kuti uri kudanana nemukadzi wemunhu uye uri kuti ndiye wauri kuda kuroora. Uri kuda kufa here muzukuru wangu Musa? Sekuru vakanga vachitaridza kunetseka. Ndakatura befu ndikamboramba ndakanyarara. Nyaya iyi yaive yangu. Ndini ndakanga ndasarudza kudanana naJulie. Handizive kuti sekuru vakanga vachikwana munyaya isiri yavo sei. Sekuru vangu munhu mukuru, ndinovanyara. Uye ndakanga ndisingadi kuvapindura zvisingaite kuti vafunge kuti hochekoche yecheni yepfungwa dzangu yadambuka. Ndaifanirwa kuvatsanangurira kuti tsvina yavainzwa kunhuhwa chaive chokwadi, asi yakanga isiri mubhurugwa mangu, asi itsvina yandakanga ndatsika nebhutsu. Saka kuti ndirase bhutsu nekuti yatsika tsvina zvakanga zvisingaite. Sekuru vakabva vasimudzira vakati, ndinoziva kuti vanhu kusanganisira ini vari kuti dai waroora, nekuti hazviiti izvi Musa, kuti usvike pakudarika makore 40 muzukuru sezvawaita izvi uri wega. Unoita kuti vanhu vatange kufunga zvakawanda. Amai vako vanongochema newe kuti ucharoora rini ugovaka musha wako. Ndizvo zvimwe zvinoita kuti varware Musa. BP neshuga yavo zvogara zvakakwira. Asika Musa, kana wafunga kuroora mukadzi umwe munhu, iye munhu wacho ari mupenyu uye asina kuramba mukadzi wake, unenge uchida kuedza kudii nekuita kwakadaro? Uri kuda kutiparira ngozi mbishi chaiyo Musaka. Nekuti izwi rasekuru rakanga rava kuenda richikwira pamusoro sebhazi riri kuzhamba pamakata. Ndakabva ndakurumidza kupindura nyaya iyi ichiri mbishi, uyezve ichiri yedu tiri vaviri, nekuti madziro ane nzeve. Vanhu vanenge ana teki ndevekumhanya vachishambadza mashoko mumaraini. Saka ndakabva ndati, sekuru, ndiri kukunzwai sekuru, asi ini handina kumunyenga mukadzi uyu. Asi rudo rwedu rwakangomera rwega setsanga yembeu isina adyara kana kudiridzira. Tese tiri vaviri, hapana chataigona kuita sekuru, uye kana nazvino hatina chatinogona kuita nekuti kuti rudo rwedu rife. Rudo rwacho rune nharo sekuru. Ndakaedza kutsanangura nyaya yangu ndichizvinzwa ndega mumwoyo kuti inyaya isinganzwisisike kune vasiri mukati mayo. Upenyu hunodaro. Zvakangofanana nekuti kana iwe usiri muchipatara, usiri kutambudzika nekurwara, zvekusada kana kudya kana kunzwa munhuwi wechikafu, unoona sekuti munhu ari kurwara haazi kuedza. Haazi kushinga kuti chikafu, mapiritsi, minamato nemashoko enyu zvese zvipinde maari. Asi chisingazive vanhu vasiri kurwara ndechekuti kurwara kwakafanana nekuenda kune imwe nyika isingataurwe mutauro wako, isina chikafu chaunodya kana nziyo dzingaimbwe iwe uchiidavira. Ndizvo zvakafanana nerudo rwangu naJulie. Isu tiri vaviri, tisu tinoziva nekunzwisisa zviri kuitika. Sekuru havambonzwisisa nyaya yangu naJulie, nekuti ivo havasi murwere werudo, havazi muchipatara cherudo chandiri. Ndiri muLove Hospital, muwadhi iri mberi kweintensive care unit inonzi TLC, Tender Loving Care. Mandiri kurapwa naJulie nemishonga yakawanda inorapa rudo. Ndiri kupiwa mishonga inosanganisira mapiritsi emwoyo watsva nerudo, zvipunu zvepfungwa dzine chirwere cherudo chinonzi lavitis. Sekuru havambofa vakanzwisisa kurwara kwangu, nekuti havazivo vabayiwa netsono iri kupisa dhiripu rerudo mutsinga dzangu, ichindipa kutonorerwa. Kana zvandiri kunzwa nekuda kwerudo zvichiuraya, kubva ngandife zvangu zve. Kufa rufu runotapira. Ndigogadzira chitunha chinosekerera vanhu vanenge vachidongorera mubhokisi mangu. Ndinoona kuti sekuru vakafanana nevamwe vanhu vese vasinganzwisise kuti kuve muchipatara uchirwara kunokanganisa sei. Unoona munhu achienda kuchipatara akabata shumbu yemabhanana kunoona murwere asiri kumuka, asingakwanisi kana kumenya bhanana racho, kana kuritsenga, kana kurimedza. Munhu anoenda kuchipatara nesvumbu remabhanana rekuti nyangwe rikapiwa munhu asiri kurwara anotoda svondo kuti adye akapedza mabhanana iwayo. Neni ndiri kumanikidzwa. Dai vanhu vandisiya ndife ndega murudo rwandibata urwu. Vandisiye ndife ndichifara uye vasandityire. Sekuru vanoramba vakanditarisa voti, Musa, wati rudo rwako nemudzimai uyu rwakangomera setsanga yembeu. Hongu sekuru, rwakangonyuka semota pamagaro, padama muhapa pachirebvu, parongoda, pamwe pasingasvinike sekuru. Asi kamusa muzukuru, mubhaibheri makanyorwa kuti mukushi akakusha mbeu dzake, dzimwe dzinowira muminzwa, dzimwe pamatombo, dzimwe munzira uye dzimwe pavhu rakanaka. Ndinofunga kuti unoziva dzakaita sedzakawira pavhu rakanaka, nekuti dzimwe dzisina kuwira pavhu rakanaka dzakadyiwa neshiri uye dzimwe dzikafa nekushaya mvura nemanyuwa, zvinova zvinhu zvinoita kuti mbeu dzikure Musa. Zvino iwe rudo rwako nemukadzi uyu kana rwakangomera setsanga yembeu, ndiri kukutyira. Rwakamera parukangarwa rwemuzukuru, harupone. Sekuru, rudo rwangu naJulie rwakanyanyisa. Sekuru, Julie ndinomuda. Sekuru, Julie ndiye wangu. Uye mbeu yerudo rwangu naJulie haina kukushwa nemukushi. Imbeu yakakushwa nemhepo ikanowira painoda. Ipapo ndopairi kukura iri pairi ende iri kufara sekuru. Dzimwe nguva ndinombotaura zvandisinganzwisise. Ndinongotaura seipapa. Ndakangotaura asi handizive kuti ndakanga ndichitaurei uye ndakazviona pachiso chasekuru kuti ndakanga ndataura zvinoshamisa nekuti muromo wasekuru wakangoerekana wadonha sebhurugwa rapfekedzwa zvikomana zvemazuva ano. Sekuru vakamboti zii zvekuti ndakambofunga kuti vatsamwa, asi vakazoti pava paya. Ndakamboona mbeu yakakushwa nemhepo ikanowira muchibhara chakasakara chakanga chakasiyiwa chine mavhu nemarara. Yakakura asi haina kurarama nekuti ivhu riri mubhara harizi pasika. Hapana kwekuti mbeu ingakura ichienda kana kuti ikwane kwekudya. Sekuru, makambonzwa here kuti moyo muti unomera paunoda? Ini wangu moyo wakashereketa ukafunga zvekunomera pakongireti. Handizive kuti midzi wawo uri kuiwanepi mvura yekudya, asi uri kukura munzvimbo iyoyo inoshamisa vanhu sekuru. Chitsauko chinotevera chinonzi tsono. Nhasi ndanonoka kumuka. Pandamuka pacho ndambogara ndiri mumagumbezi ndichiteerera muviri. Mweya wangu kufanana nevanhu vari kutengesa mitsvairo uri kusheedzera kuti mitsvairo, mitsvairo, mitsvairo yemumba neyepanze. Neupenyu hwangu huri kuda mutsvairo. Asi marara ari muupenyu hwangu haapedzwi nemutsvairo womumba kana wepanze. Kana mutsvairo watsvaira upenyu hwangu, ndichida kuti chikorobho chigopinda, pamwe ndinganzwa zviri nani. Ndinoziva kana kuti vanotengesa mitsvairo vava kufamba kudai muno mumarokisheni, zvinoreva kuti zuva rakwira. Ndiri kunzwa ruzhwa rwevanhu vari kusheedzera mabhero emabhasikoro neemota panze apo, asi zviri kutaura kuti zuva rabuda. Uye rava kutofunga kuti ndiri masikati ndichadyei. Asi ini ndiri kumagumbezi. Handina simba rekumuka uye chido chacho chekumuka handina, nyangwe zvangu kurara kwava kundirwadza. Ndiri kuda kuedza kukwira bhazi reupenyu kuti rindifambise rwendo rwakareba, asi riri kuramba kuti ndigare pamusana paro. Bhiza roupenyu rakasimba kunge simbi, riri mudenga segomo, riri kupenga richipfichuka nekukava. Randitsika gumbo, ndava kukamhina. Ndava kufamba nemudonzvo ndisati ndachembera. Kwandiri kuenda handisviki netsoka dzangu ndikasawana chinonditakura. Chemutengure vhiri rengoro vagomana iwe. Chemutengure chinonaka. Rega nditsvage mamwe mafambiro. Gwindingwe rino shumba inoruma vagomana, ndoita muchekacheka ye, ndoenda nechitima. Pane vamwe vanhu vasina basa nevapenyu vakafa vachifamba. Sena handisina basa naRichard. Kwaari kwandisingazivi ndinongonzwa hasha dzakanyanya naye. Akandiurayira Juli, akandibvutira chingwa chaive pamuromo pangu. Saka ndingafare sei nekuita kwakadaro? Juli asati afa, ndakanga ndisingazivi zvandakanga ndichida kuita. Ndaida kumuroora ndigomuchengeta zvakanaka, ndichimupa rudo rwakasarudzwa kuti ndimuzorodze makore ese aakanga ararama ari mujere raRichard. Kufa kwaJuli kwakauraya zvinhu zvakawanda muupenyu hwangu. Ndakanga ndisingambofungira kuti ndinoregera doro, asi rufu rwaJuli rwakandishayisa shungu nedoro. Kana mukomamu vakatya nazvo kuti ndakaregera doro, vachibva vati, ya, ndazobvuma nhasi kuti iye Juli uyu akanga abereka mwoyo wako kumusana sechana chidoko. Kushaya tariro kunorwarisa. Ndicho chinhu chiri kunyanya kundirwarisa ichocho, kurasikirwa nemunhu wandaida, wandakanga ndazvipira kuroora nyangwe zvakanga ari mukadzi wemunhu. Gara zviya ndati nhasi ndanonoka kumuka. Ehe, ndamuka musoro wangu uchiridza sengoma yeZiyoni. Hakusi kudhakwa kwete, ndataura wani paya kuti ndave nemwedzi miviri ndarega doro kubva pakafa Juli. Ndainzi ndinopenga. Kuda kuroora mukadzi akaroorwa nomumwe munhu asina kurambwa, anotogara nemurume wake. Asi ndakaudza vanhu kuti Juli haachadi Richard. Asi Richard wacho ari kutongorambawo kurambwa zvake. Vanhu vakati, zvauri kutaura izvi hazviite. Tsvaga musikana pavasikana vakazara munyika yose. Asi kana uchida zvevakadzi, utsvaga akafirwa nemurume wake, kwete mashura anoda kutiitira nekudanana nemukadzi wemunhu ugotaura kuti unoda kumuroora. Mashura! Hapana mashura apa andakanga ndichiita ini. Rudo ndirwo rwakanga ruchiita mashura arwo. Kana rudo ruchikusakidzira, hauwani simba rekuramba kufamba iwe. Pandamuka, ndanga ndichifunga upenyu. Ndanga ndichifunga mandapinda nekubuda namo. Ndafanana netsono inotungamira shinda. Papinda nepo kunge musuwo wegonzo. Papinda gonzo nemusuwo unotevera usva. Uye hazviiti kuti papinda gonzo musuwo utadze kupinda. Ukatarisa kwabva tsono neshinda, kunenge kwagadzirwa nzira. Nzira yakarurama kana kutsveyama. Ini ndiri kusona upenyu hwangu dhungetunge. Kwandabva kunenge kwarimwa nechidhakwa. Kune magaragunguo akawanda. Dhungetunge randasona haridi pahembe yakanaka. Rinoda pachigamba chegumbeze rakaboorwa negonzo. Gumbeze raunofuga wega seni bhachura. Gumbeze risina wandinodhonzerana naye. Teki auya. Auya akangogogodza pamusuo wangu. Akandibvunza kuti ndarara sei. Dzimwe nguva handinzwisise tsitsi dzake Tekini kuti itsitsi dzei. Ndinofunga kuti pamwe pane zvaari kuhwandira muupenyu hwangu. Teki akandibikira porridge ndikadya. Zvanzi naTeki, Musa, haufanirwe kurarama nechingwa nedrinki shamwari. Hazvichengete munhu. Unofanirwawo kudya chikafu chinopisa kuti mudumbu munyatsokusununguka kaMusa. Ndadya porridge raandipa, ranga richinaka zvekuti ndapedza pese makona ese anga ari mundiro. Zvino handichaziva kuti pandapedza kudya ndanwa mapiritsi angu here kana kuti kwete. Zvino iko zvino ndava kunetseka kuti ndinogona kunge ndisina kunwa. Asizve ndikanwa mamwe ini ndanga ndaona kare ndinozvikanganisa zvakare. Ini handichanzwisisi zvinhu zvakawanda muupenyu hwangu. Ndinoona neupenyu hwacho hauchadawo kundinzwisisa. Asi ini ndepapi pandakavhura musiwo wegehena, madhimoni ese akabuda achindimbundira nekunditsvoda. Chitsauko chinotevera chinonzi mweya. Handizive kuti ndichafa sei, asi ndichafa. Asi ndikafa, handifunge kuti ndichazorora. Nyangwe mukaudza mweya wangu kuti zorora murugare. Mweya wangu une mhumi yemapere zvakaunganirwa nemakwenzi zviri kurwera rute. Kana nemagora ndiri kuona achinditeera. Pamusoro pangu zvinyoronyoro achimirira kudonha kwemweya wangu kuti achobore, apfachure nekuchapfanya mweya wangu. Ndiri kufamba zvisina ruzha Ndichienda kumakuva. Ini chitunha chakatakura bhokisi rine mutumbi wangu. Ndaisimbosimba asi iko zvino ndava kusimbirwa. Nhasi ndave chitunha chipenyu chinofamba. Chinofamba chichinhuhwa chichidonha honye. Makungu ari kuita korasi achiti zvapera zvapera hapana achachema hapana achaviga hapana achataura mweya wamwari wakabuda mazarima. Ndave nemazuva matatu akatevedzana ndichirota hope imwe chete. Ndave kutya. Ndave kufa. Pamwe ndakatofa kare. Kungoti chete ndakanganwa kuti mariro angu akaitirwa kupi. Ndivanani vakauya? Ndakanga ndiri mubhokisi rakadii uye ndakavigwa kupi? Kwanditi mai namukoma Hamu vese vanongoti ndakafa. Hanzi namukoma Hamu, mupfanha wakafa iwe. Ini handichisina munun'una kana ndichikuona ndinoona mufananidzo wake chete kwete iwe. Saka sekutaura kwamukoma Hamu, ndakafa kare. Asi ini ndinoramba chimanikidzira kurarama pakati pevapenyu ndichikanganwa kuti ndiri chitunha, kutokanganwa kuti ndakafira kupi uye sei, kuti ndakatakurwa nemota yevanhu vekwaMashfords here kana kuti muchiMazda B1600 chasekuru vekuDomboshava. Pamwe vakatozondiviga vambochera panhu patatu vachingobata matombo. Pamwe ndakatoita mumvuri mumba maive nebhokisi rangu vanhu vakatiza. Pamwe maiguru vakatononoka kuuya kumariro angu nekuti ndivo vaigara vachinditi, bamunini, tichakuvigai negonzo nekuti hamusi kuroora imi. Unozivei, upenyu unogona kurarama iwe wakafa. Kana vanhu vasingaone maronda neropa paganda rako, vanoti wakanaka uri mupenyu. Vanokanganwa kuti unogona kunge uchiita chiya chinonzi pachirungu internal bleeding. Wakakuvarira mukati zvekuti chinokuuraya kudunduvira kweropa kusingaonekwe nevanhu. Kufamba wakafa kare, chitunha chinofamba. Ndiri kurota paine mweya uri kundironda. Uri kunditevera semumvuri uye haudi kundisiya. Muhope idzi ndiri kurota ndichinamata ndopedzisira ndave nesimba raMwari. Kana ndave nesimba raMwari, ndinoona umwe mudhara anokwatuka kubva pandiri otanga kufamba parutivi rwangu. Mudhara yeye ndiye mudhara uya wembwa dzake zhinji. Mudhara muteta ane chiso chine nzara chisingasekereri. Kana akwatuka kubva pandiri, ndiri kumubvunza kuti anodei pandiri asi haatauri. Ndinomubata zvine simba ndombomukakata kuti ndinomupisa mumoto uripo. Asi kana tasvika pamoto paye, anonditi nechinzwi chakudhara chakashoshomara. Shamwari, imbomira zvishoma ndimbotaura newe. Ndinomuti, kukurumidza kutaura nekuti handidi nhoroondo nengano dzekuti kare kare madhongi achine nyanga uye zizi dzichierera mikaka dzichikwidza makomo. Ndiwani uri kudei uchirarama uchinamaira pandiri? Anovhura muromo wake mutema. Handina chandinoona mumukanwa make. Handione mazino kana rurimi. Muromo wake ibako rakangoti tsvete nerima semuromo webako rine rovambira. Usandipikisa! Anotaura kunge anoda kuchema. Anotaura nekukurumidza kunge munhu anzwa manyoka ari kuda kupinda muchimbuzi chakakiyiwa. Ndinogoregerei kupikisa kana iwe uchirarama uri pandiri, uchindisveta ropa, uchindisveta uri gomarara. Saka unoda kuti ndiende kupi? Paanotaura vara rekuti p, mukanwa make munombumuka guruva rinondikachidza. Kwaunoenda hakunei neni, nekuti ini ndakasitswa ndiri ndega, ndakasiyiwa nemweya waMwari, saka zvevanhu vanonamira pandiri handidi, ndinoda kuzviraramira upenyu hwangu ndega. Handipinduri, asi anotura befu otanga kuchema. Ndinomubata zvakasimba kuti ndimusaidzire moto obva ati, asika, kana ukandipisa mumoto umo, ndinongoziva kwandinokuwanira. Nekuti iwe neni tinozivana. Tagara tese kwenguva refu kubvira mazuva aye uchatamba neshamwari yako George kuchikoro. Ndichiramba ndichikuronda nembwa dzangu, tichikubata chete. Musafaya. Ndinobva ndapepuka. Apa ndipo paperera chirongwa chedu chesvondo rino. Tosangana svondo rinouya naika. Showbiz will never sound the same again. Ear Ground.